munhu ari kupushidzirwa kunzi asvike 2030 anenge ari kuma80 something, anenge asingachagoni kana kutaura kana kufamba kana kuita sei. brain ndedzimwe chete. Kana dzichikwanisa kuanalyza zvemadrugs, dzinotadza nei kuanalyza situation yemunhu ari kuma80 something arida kuramba ari president. Pane message yaiswa it must be ZANU-PF patriots vachicomplaina nenhau yetrain yanzi ichange ichiita route here kuHarare nekwaMutare, vachiti substandard train, vachiti we need people who are serious. And you'll find another group of Varakash, vanana Snowball, vachikomenda, vaisawo imakanda tweet vachikomenda issue yaHonorable Machakaire, vachitaura nhau yemadrugs. And he was actually speaking in highlighting the same issue to the security, the portfolio of security. Kuti security yemupati, vanhu vari kuita madrugs, vanhu vane mapositions muZANU-PF, vanhu vatori nezvigaro zvinotobatika. Those are the same people vari kutengesa madrugs kumayouth, which is leading to the chaos yaonekwa kumayouth yekuti mayouth aakurova vabereki, vaakuba zvikorobho zvakatota, vaakuba one boots imwe vosiya. Zvinhu zvacho it's just chaotic. Zvaita kuti almost 1 in every 3 mayouth anenge achitoda rehab. So point iri kubuda ndoda kuti vanhu muitarisise ndeyekuti vanhu vedu they are biased. Varakashi vedu they are only singing for their supper. Tin Mike vanomurespect, Tin Mike vanomutya, ende vane zvavanenge vachitemba kuti tinombopota tichinhonga kuna shefu, sekuti shefu vakasenzawo kare, vane kamari kavainako. Tikapushawo maworks, tikazokumbirawo data kana yepetro patinozoendawo kumaparty programs, havazotadzi kutipa. Ndikazochemawo kuti shefu, kumbawo gurosari ishoma vanondipa. So vachianalyze speech iyi vanonatsa kurova nemo kuti no, party haina kwairi kuenda because tine maleaders efeki ari kutengesa madrugs. And now zvinhu zviri kutozikanwa izvi kuti nhingi ndiye ari kuita zvemadrugs nemabhesa anosuplya everything, zvine zvichizikanwa. So kana vane wisdom dzekuanalyze what is right or wrong nezvakashatira madrugs, brain idzodzodzo dzingatadza here kuona kuti 2030 yakadhakwa? Kana brain dzichikwanisa kuona kuti tine vanhu vacompromise party, now the party is compromised, the party is infiltrated nemarogue elements ari kupusha madrugs within the system, voshandisa zvigaro to cushion prosecution. Brain idzodzodzo dzingatadza here kuona kuti 2030 yakadhakwa? Munhu ari kupushidzirwa kunzi asvike 2030 anenge ari kuma80 something, anenge asingachagoni kana kutaura kana kufamba kana kuita sei. Brain ndedzimwe chete. Kana dzichikwanisa kuanalyza zvemadrugs, dzinotadza nei kuanalyza situation yemunhu ari kuma80 something arida kuramba ari president. So this just magnifies the levels of bootlicking within the party, because same brain dzevarakashi dziri kuanalyza nekupa muono wekuti nyaya haisi pamatindi. Hamugoni kuti munhu akazvisungirira imimi pamuti, muti ngautemwe. IQ yakadaro zvinhu zvitongori pachena kuti inotozviziva kuti Wicknell is very corrupt. Vanona Wicknell vari kudestroya musangano, they are using money to buy power and influence the narrative of the day, be it in politics or government.
IQ kangokwanisa kuanalyze izvozvo yakutokwanisa kutotiudza kutoti Wiknew ari kuvaka nyika here kana kuti ari kuiparadza, but kuparadzwa kwenyika hazvichabuditswi. Why? Because vanhu vari kuda kugurirwa. So you find kuti bottom line chaende kuti people are scared. Politics has become so toxic zvekuti vanhu vanoziva what is right or wrong, but people are scared of speaking out. Why? Unofuma waendeswa kujeri. Why are people afraid of speaking out? Unofuma waisirwa poison wourayiwa. And everyone knows this principle yekuti you are more useful alive than dead. Vari kukomenda nezvetreni kuti treni yakadhakwa. It's very true. Kwakanotorwa masofa ekumuseum ndo akuiswa muchitima. Wotarisa mafambiro acho chinenge chichifamba chichiita noise, uku chichifamba mbichana zvobva zvanzi $60. So vanhu vanenge vachitoona kuti zvinhu izvi zvakadhakwa, but people are not speaking out. Why? They are scared kuti something bad might happen to them. So all of these analysis are kuitwa, they are confirming infiltration within the party. Kuti tine marogue elements apinda akuisa confusion musangano, vari kupusha narrative isiyo. And kana matokomenda zvetreni, Barbara Rhodes akabuda achikomenda nezvetreni, it means Barbara Rhodes is not fit to hold office. Because who in their normal senses, who in their right senses, anotobuda mutv achitaura kuti tine treni yedu, treni iyi honai yobva yatonzi a luxurious train. 45 years after independence, zvitima zvaSmith zvoboiswa masofa ekumuseum, kotorwa mamwe tu ekunyore nyore ekudhara akasotengwa akaiswa pasaidi kuti oiswa imomo, yotonzi it's a luxury ningiri train. Kana ndimi, does that person deserve to hold office? Barbara Rhodes anofanira kunge akatodzingwa. Totarisa confusion iri kuitika neuyo anonzi Mugutu otaura kuti Matinda akubhanwa. Hasi anofanira kutaura izvozvo, asi anoita presa. Achiita presa iyoyo chiri kumupa simba ari kuti inini ndine chekuita neofisi yapresident. So neconfusion yese iyi, nebrain dzatiri kuona dziri kuanalyze kuti tsoro yemadrugs iri kufira pakati, tine vanhu vari mumaofisi vane zvigaro zvihombe chaizvo zvinobatika, ndo vari kupinza madrugs vachishandisa immunity yemapositions avainadzo. Brain idzodzodzo dzingatadza here kuona kuti confusion yese iri kuitika kunana Barbara Rhodes, confusion yese iri kuitika kunana Muguti, inyaya yekuti we've got an incompetent government, ine a leader who is not hands on anymore. It means kuti munhu wese ari kuzviona, but people are just singing for their suffer. As long as zvisiri kuaffecta iwo hauzvitauri. The moment yaunonzwa munhu akutaura something kuti chakati chakachata, you must know kuti chinhu ichocho is directly affecting that person. Ndo paanonyepera kutaura the truth to power. So this is the challenge that we're currently facing as a country. Kuti everyone is admitting kuti things are not okay in the country. Things are not okay within the systems of the government. The president is not in charge anymore, but people are scared of saying it. So you find kuti people are speaking and expressing their minds in a diplomatic way. Ndo paipe kuti pane pachingotoronza madrugs, vanhu muri kuabuse power, tine vanhu vari mastructures eparty vari kupusha madrugs. Basically what it means is kuti president havasi kutozviziva. Vanhu vesecurity vanovheta mamembers asati apinda pachigaro, vari kuzoona kuti ninge ari kudai, but kuti vaite speak out vari kutya, because vanenge vachionawo neukama une vanhu ivana president oti tikazvitaura, you are not guaranteed kuti ucharamba uchirarama after you've exposed things like that. So zvinongosiyiwa, ndokushata kwaita nyika, kubiwa kuri kuitwa zvinhu, zvipatara zvichiondongwa, matenda achiitwa zvinhu zvichibiwa, munhu anenge achingonyarara achitya achiti izvi hazvitauriki, the best, regerai nekuti zvamaita izvozvo ndizvozvo muri right, state of the art.
luxurious train zvichitofamba zvakadaro vanhu vachiita bootlicking. It's wrong. Zvatiurayira nyika zvinhu izvi. Pari kuda kungofixwa problem ka1. Totongoziva kuti if we are to reset masettings enyika, ongoresetwa ka1, taakufamba toziva kuti taakufamba, so that we bring competent people on board. Vasina zvavari kuziva vosendekwa. Munhu wese anoziva kuti hakuna nyika inonzi inoenda mberi inoitwa munhu anenge garwe minister of local government. Everyone knows that kuti hapana chinozikanwa usiku hutatu. But people are scared of speaking it out. Ende zvinouraya nyika, because time yese iyoyi pangadai paine umwe munhu ari kuziva zvaari kuita angadai ari kunatsaurana nyika kuti tiende kumberi. But people choose to keep quiet. Ndokusafa kunoita vanhu.